Next year iwewe neni ngatitenge mamwe masikamera aya ekuti tinge chirowa video redu chivarambira live straight away vari kumba unovatara kuti munondoonera paTV anenge achida kurofa kana kuti toti munhu akaenda kuGermany uko ngaakuona uri paTV chinzwa live uri muchechi kwamurewa ndo zvati kuita next year panapa and next year ine mafireworks gore rino rakabuda kwema lockdowns nezvimwe zvemacovid chakuti zvaiuya izvi but ndoda kutenda mari kuti chidhimoni checovid isusu hativhunduka. Amen and amen. Mazuva ano nyangwe ukabatwa covid usarovera kuchenji uchiti tine covid nongoya ukapfeka masiki yako unyarare uriko sati ngokubvunza kuti unorwara necovid because haiuraye kana ichiuraya sei usina kufa unobvunza sei usina kufa since yakauya kudhara handi kuzviona haiurayi inouraya vanoda kufa nayo regedza uchisizirwa ndakataura ini mazuva akauya HIV kwakauya mumwe murume kune mukomana watakakura naye anga ari mukuru mbichana tiri kuchikoro ainzi Riznai moto akati abatwa neHIV ndokubva aziva arwara ndobva anoteswa ndobva anzi you are HIV positive. Paakudaro chete ndobva azvidya mwoyo akafunga maonero aita vanhu namazuva iwayo agofunga kurutsa agofunga zvimwe zvacho agofunga kupinda makomba matama agofunga kuti ziso rinenge rawira zvakamudya mwoyo ndobva anwa poison ndobva afa. The following week vanhu ndobva vatanga kutaurirana vachiti kwanzi pane mapiritsi eHIV chese chinokuwira sabatwe nemweya wekuva negative iva munhu ane positive thinking. Nhasi ndoda kutenda Mwari kuti every spirit of negativity must leave you in the mighty name of Jesus Christ. Nyambo chibva nepakirava ndokugamuchira nyambo chibva nekung'anga ndokugamuchira zino mawaya kuna Jesu daira kuti fire isusu tinoda vanhu tokuda vakadaro uine mari dzako usina mari chinzi nevanhu aiwa haaite kwatiri unoita because mari ari kukufemesa ndigadzirirewo maki ndikunzwa kunge ndikutogomera naye aiga nditewo zvinhu zvacho kusvikana ndati amen. Nhasi toda kuenda kubhuku yemuprofita Isaiah. Zvaita Profita Isaiah chapter 59 from verse 18. Shaverenga nemavisions emabhibhles akasiyana-siyana but ndoda kutenda Mwari kuti pano pachabatsirwa munhu nhasi. Taurari padyo pako kuti uchabatsirwa iwe ingoti amen. Alright, saka ndakuenda pana Isaiah chapter 59 verse 19 ndizvo 59 verse 19 nyora pasi verse E chakubatsira kwese kwaunoenda usida kuitsanangura zvinyoronyoro but my results are more powerful. Taura ari padyo pavo zviri more powerful zvinhu zviri pano. Amen and amen. Ndiri kutanga neinonzi Amplified Version. Amplified Version inoti iyo so as the result of the Messiah's intervention. Andikunzwa so as the result of the Messiah's intervention. Ichi chirungu chakadzidza ichi. Messiah ngaapindire munyaya dzako mwachewe. Vazhinzwa
they shall reverently fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. Kupunya kwa mari kuchatanga mangwana nizori chikuda so. Kana Mesaya apindira muyedza. Ingoti amen. Ndikudzigamira kuti ndinyatsogona kutsanangura kuchana sezvanachifunga. Kozoto part B yacho inobva yati, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him and put to fight, for he will come like a rushing stream, which the breath of the Lord drives. Alright. And the MSB. Remote hero, in the west, they will fear the name of God. In the east, they will fear the glory of God. Gatiti, amen. In the east, they will fear the glory. In the west, they will fear the name. In the east, they will fear the glory. In the west, on the west, they will fear the name. Sa ukuzita, ukukupinya kwachi. But kupinya kuno tanga mangwanani. At the same time, bari kumadokero mochika sitara Jehova mari. Kuna mambo yengere ukirawa bana. Yes. Ando vanzwa vachiti kune mweya kumadokero. Iko kwacho kune mweya kumadokero ndokwanzi vachatya zita raJehova. Nekuda kwii kwekuti kubva mangwanani kusvika madekwani, you shall be under the glory of God. Chiri kundinetsa ndechoti wakanyararire uchinzwa zvatokubatsira so. Kuti ave masikati anonyadzo kuparidza. Ndokuparidza nechionero nechirungu because panonakidza. Alright. Regai tinaiso. Ndimboenda paKing James Version. Even this, so shall they fear the name of the Lord from the west. Iyatanga manje kunzi from the west vari kutotya zita raJehovha. Amen and amen. Glory from the rising of the sun. Kufarishi Buddha. Just square with presence yamani. How much I need the presence of God here. Kana kuna limpa nongambo the presence of God here. The glory of Jehovah here. The glory of Jehovah in my life. Usachisiziwe nevaroi, usachisiziwe neng'anga. Kune kubhinya kwamwari kuchatanga nevamangwanani ega ega kusvikira madekwani. Variko vacho nekunodokaniswa kwese vachange vachitya the name of Jehovah. Kwete zita riri pamusoro pemwe munhu, but zita raJehovha riri pamusoro pako. Ndirikuona ungenda kukasikira. Miraunzi. Vana vaMwari vakatakura rimwe zita rekuti dai vaiziva. Madhimoni vaisabva vavhunduka. Bvunzai isusu vasingavhunduke. Tinomadzinga takaisa maoko muhomwe. Sanhasi sobhorera kupera. Dhimoni roramba inewe. Vanyara ine kunotange kuwemera. Daira kuti fire apo. Mwaenda mweramba inewe. Nopatidzi from the rising of the sun. The glory of the Lord shall be with you. Apa ndiri kupada. Handiri kupadzoka mire. Ngatimbopedza mavisions. Mune chirambuda mavisions.
versions are. Tichiri pa King James Version. Inovati part B actually. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Inini chanda kutemba masikata ndoka kutsaishiri pagomo. Ndikati anditembe vanhu ndotemba the Spirit of God. Ndotemba Jesus Christ who is in me. Anditembe vanhu. Kune vamwe vanhu vakamboya pakati pedu vakati mufundisi atione tiende. Pano ndopataperera pano ndopatamirira. Ene chokwadi chanditine but where are they? They are all gone. Dai ndakatemba vanhu. Dai ndinani? Dai ndisina. Leo mwana wakagumbuka. Wakati waitemba nani? But ndinokukudai makadaro. Why? I am from the spiritual world. Pandinoziva kuti wese anorarama ndinofana kumuda akadaro because Mwari akaisa mweya wake pamusoro pake. Ndinenge harisi basa rangu rekuvenga munhu because handisi Satani. Newe futi harisi basa rako rekuvenga munhu because iwe hausi Satani iwe. Ende hakuna mbonyepera vanhu kuti ndiri musatanisi. Iwe hausi musatanisi, unotonzi kana uri asi hausi because uri mwana waMwari iwewe. Yes, amen and amen. Sunday ndakakuparidza ndakati Noah akadhakwa but Bible harina kumuti chidhakwa. Rakangoti Noah akabatwa newaini. Handina kuti Noah anonzi chidhakwa. Saka negore rinouya nyangwe ukaona chidhakwa chauya pachechi chakadhakwa. Iwe ramochinamata chingoti ichi ngachirutse doro chifanane nesu. Chizare nemweya waMwari. Ngatirege kuvhunduka chidhakwa. Why? Because the Spirit of God shall rise the standard above. Iri kutsvika ivasikana. Vanhu garai mafara because pana vapana kufarwa. Ende zvatogona ndava mabuya kurira shoma nhasi. Nhasi mese ndoda kukuropafadzai mushe. Ingotifaya. Anogonetsinana shoko mwana wamai. Gore rino ndera rakura takutonopinda 2022 iyi. Why? Because the Spirit is going to rise the standard yekuti ungogumana nechidhakwa somubhasi. Chinorutsa doro rese. Chinaita sopa. Tatamaini munofamba naJesu inini akuteerai. Chii chiri kuita vanhu varege kutenda Mwari zvakanyanya? Inyaya yekuti vanhu vanopinda machechi vanovenga vanhu vanovenga, vanovenga vanhu vanoreva makuhwa, vanovenga vanhu vanoba, vanovenga vanhu vanoita zvakaipa. Let's love them so that they may see the glory of the Lord from the rising of the sun even to the sunset. Vatikavachitya zita raJehovha Mwari wedu. Pane rikuidzwa nemasatani. Haikona kumbovenga munhu iwewe. Kana nyangwe pfambi yakambouya nemurume wako, rega kuivenga. Inamatire iponeso ipote chiudza kuchaenda nemurume wako. Ukaivenga inotozotaura kuti uri kumbosere kuti ndaimbopinda nemurume uyu but chii zvandakuita ndakuda kutochesira inyasawira tora iwo ende waudzwe but ukawirirana naye chaona kuti muri kufamba zvakanaka. Don't stress yourself too much. Jesus Christ loves you. God is going to rise the standard. Every demon of poverty is going to leave you. Why? Because God is going to rise the standard. You got to know the standard. Masikatano. Tiri kuda standard even pachurch. Inosimudzwa nemweya so. Gore rino ratsungoimba chete zvechishona nechirungu nechindevere malanguage amuziva. Panotenge chiimba nendimi yomachirudzira. Hatina zvekutamba vatafunga zvebasa. Vanhu vanototi hai vachumani anapasa magoti vapererwa. Hatisati tatotanga kuratidzai maskiri ese nemaformulas ese ezvatiri nazvo. Why? Because Mwari wedu ari kuzosimudza a standard above of the enemy. Uri kundinzwa here
You need the ruach. Ninakuvika msoro. Nirani wakusogea mshikapo. NIV, inoveyatizo. From the west. Hii ndio ya dunia yule. Ine pamba ya kuitsa inoti. Men who fear the name of the Lord. From the west, man wachachika salama. Wale kuyeni. Yeye kutomeleta kwese bonokala. Yangwe manipa zabaga kuinga usema wenge. Karo shikire wataroti. Askana ndati tuirani. Chesa notina. Vanhu vachachira zita raJehovha so. Unoziva kuti kuroma chikomba hakubhadhari. N'anga dzakabvunzana dzakati, naiwe Simon, Pauro akadai Simon Peter, Pauro akadai Maruvana kupi iwe naPauro. Vanoti it is only in the name of Jesus Christ. Takapiwa zita riri pamusoro pemazita ose. The name Jesus, and it is written, at the mentioning of the name of Jehovah, every knee shall bow, and every tongue shall confess. Miromo yavanhu vese ngaitauye kunaka paMwari. Usapota uchingochinja ausifundidza zvinoita zvifambire. Ipota uchi this is life waringani. Standard ngaisumuke. Kuwana vako vangori madofo ndinoda kuvanyengeterera usamusa munhu. Ndoda kuvanyengetera kuti Mwari vasimudze nestandard. Pano hatina standard yemadofo. Tine standard yekubvisa vanhu muudofo. Toisa apo pakugona. Wai, Mwari wedu ndiye Mwari weexcellence. Anoti ndichaisa mweya mukati mako, mweya wokunzwisisa. Izvozvo dzimwe idofo asingaita vana vake amen. Akangotasa kudai amen tizwe iwe. One of the days ndaigodzisa valeaders. Ndakati kune vanhu vari passivity. Izvo zvatokuvhara. Vanhu vari passivity ndokuti vamwe vari kufara vari kuchiita vachiti amen ngazviitike kwandiri. Ipapo idzo dzinenge dzakambomudhura dziri zii. Hadzina standard yemweya waMwari. Hadzina standard yekufara. Hadzina ine zviri kuitika zveshoko raMwari. Dzingambomudhura chete. Hapana musiwadzinofara dziende kupati. Ndodzine chingosukiswa maplate ndipo dzinomudhura dziende kuno kunhamo. Ndodzine chingosukiswa. Iwe sumukaone standard yekungwara-ngwara. Can I tell you more? Do not be passivity. In a Sabbath who is powerful and in action anomira action ekuita zvinhu. Paulo unozobona mwana kuti akarofa nyangwe akasaoneka pakati peda nyangwe akazodzoka tingomuona kuti angazi. Kozoita vamwe kuti achingosvika unoti wow zvangu zvaita. Pane vanhu vapenyu here pana masikati. Allow the amen ndakuita your miracle masikati. Munhu anongoa passivity munhu kuti anongonyarara so hakomeni nyangwe zvinhu zvakanaka nyangwe zvakamikira dzinoramba dzakanyarara. Amen zvamangotaura izvo ndozvinoita. Toda kukuona uri mupenyu masikati ano. Sara chitamutamu chevamwe. Ngwara-ngwara pachechu muke. Tore shamari mukamuka iwewe. Alright, New King James Version yekupesera. Handira kurova nemascripture akawanda uchanaiwa zvaunoimanje. Unenge right. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord will lift up a standard against him. Apa manje vanada kurova ine standard against him. Nasi tikumorova ine standard against what? The enemy. My enemies esanga akamutaimira kuti paunemba kuenda kuChristmas
tokuitisa accident. Iwayo ndiri kutenga Mwari masikati ano. Mwari wangu watusimudzai standard yekuti unonosvika kwaMutobo, ukabva kwaMutobo woenda kwaMutare, wobva kwaMutare woenda Bulawayo, wabva Bulawayo woenda kuGweru, wabva kuGweru Svingo, wabva kuMasvingo woenda Karipa, uchitenderera kuvhiringidza. Why? Because the Lord is raising the standard beyond the expectation of your enemy. Zvimutariswa nemuvengi wako sezvo zvichaitika kwauri. Pana kunizwa nemasikati pavaitarisirwa nemuvengi kuvawe pasi pasi. Masikati anodauya neimwe dimension. You need that dimension of the Spirit of God that will rise for you. Standard yemu yamushena akasunga pamusoro pako. Zvinhu zvako zvanaka. Hauchakafanira. Manamatira ako seiwai kungwa nemadhimoni. Inyaya kuti standard yemanamatira ako uri mumweya wanga wakaponja. Ati masikati ano vanofamba nemweya waMwari ndo vana vaMwari. Emwe vese vakamugamuchira vakapiwa simba. Power to rise the standard. Power to rise the standard. Kuna kunizwa nemasikati ano. Standard yekuti paunosvika sonya usiriwe guest of honor unosvika kupiwa chigaro. Zinoya dzakapfenga rumwe dzirikuzvisa tsisunga dzinoenda kuno nedzinoenda kunotema mapambo. Iwe inzwa mwana wamai, pano tiri kutaura zvestandard yekuti nyangwe nemachenero ako nemanamatiro ako nemapiri ako ngaone kuti zviri kubva pamunhu ane chi? Ane standard. Dairamba ndimunzwe masikati ano. Dairamba ndimunzwe masikati ano. Our Lord will rise the standard. Our God will rise the standard. Hakuna kuzorwara because utano hwako tiri kueleveta mbishana. Wakauya uri murwereka uchinzi unongoita tsungu nemusoro. But this time, standard. Standard yeutano yeupenyu chaizvaiyo. Haufe. Inzwa zvinotaura mumwe munyori wemaPisarema. Anoti I shall live to decree and to declare the greatness of Jehovah. And then from the rising of the sun even to the west, the people of the earth shall fear the name of Jehovah. Those who run after the name of Jehovah shall have their safety in Jehovah God. Tunakutemba resi tana Mwari masikati ano. Rega kutemba tubute kwa chanopiwa kuholite uko. Kana nyamo wenda Christmas out yote ina ndicha
kusvika. Vakambopinda muhomwe muno mune chechi, vakambopinda muhomwe munotanga daiso here vanengana navo. Inga uchinyeperwa nevanhu vasina standard iwe. Our coach shall rise the standard wherever you go. Favor is your portion now. Let's help the fire maskatano. Let's help the fire maskatano. Our God shall raise the standard. Hapana nusara kadaro. Time yekusimudzwa kwako yatokwana standard yemararamiro ako yatochinja. Zvemurada uchifunga kasisika kamana pamusoro pemba. Kakati hii wobvotera vachiwani kune vamwe vangavika. Wobata mwana uno neuno vanga vari kuhope zvavo uchikuisa zvisauti siyana nesauti iwe sauti ndeyekurunga muriwo kuti unake. Hauchisikirire kuti mazizano yava nembeva pangapendi pane makodzo saka akauya anenge achitsvagawo chii. Danzira kuti the standard masikati ano. Danzira kuti standard masikati ano. Handisi kukunzwa the louder the amen the bigger your miracle. Standard inodiwa maitira. Zvinhu zvako so zvanga zvakuenda pasi. Izvo zvimwari kuti chine handakaipinda but asiyatsoona zvekufamba. Izvo advantage yakura kuti utore pamusoro payo. The Bible says the spirit of the Lord shall cause you to do greater things. Ana Peter vakati vane mweya mutsvene ndokubva vatanga kuporesa vana nemumvuri. Kwenyuko kwamaiswera muchinyeperwa vanoda kuporesa nematombo. Jesu apane mudombo chete namweya mutsvene apane pakadombo naMwari Baba apane pakadombo. Standard havaisiye. Jesu akangotaura akati kana maenda kuvakomana enda muisa maoko pamusoro chete. Kutaura kana kusataura inidalesa ruoko pamusoro zvatonaka. Kune vanhu vakapusa vaya pachechipano vanakaona anenge achida kuti mufundisi aswera achidarita chi oh yes Mwari wekudenga ndaisa ruoko rwangu pana mai Georgina. Yes varopafadzei vakomborerei Mwari. Oh nhamo dzavo iwe isu tanongotuma tiine pawa rakazara rekuti kutotaura kuda asi nyakusatotaura zvinongoitika ndinongoisa ruoko chete so standard netemperature yemweya mutsvene inotanga kukwatisa zvanga zviri mukati mako. Madhimoni anga arimo atanga kuvhondorwa wai pane pawa riri mandiri riri kuenda richinopinda mumunhu richitanga kukwatura zvese zvinomunamatira richibvisa twese tunomuremera richibvisa twese tunomurwarisa. Vakapusa ndovanatsa kuti ndatoona matai zvakasikwa. Inini vanhu vakundidzisa kunamata unewo munhu wenyu akandidzisa akatiisa ruoko standard. Waiona standard here mwana wamai? Waiona standard? Ingoti standard masikati ano. Ingoti standard masikati ano. Pane chikakuitika kune vanhu varikusimudzwa naMwari pano. Standard yandiri kuda ndeyekuti gore risati rapera unamate zvasati wamboita uri in the spirit. Urikuzviziva here kuti chanzi chichaita kuti zvikunakire hakusi kutamba stereki kwese vanotsira uchifarira mberi. Kuva nespirit yaMwari is to be in the spirit. Ndakaona vanhu vazhinji vanofanira kunamata vagokwira makomo vagorara musango achidzi ari kunamata achinamata ari munyama achingoti muchandiona mweya china rini right. Kuita vamwe vanotanga kutaura kuti yes yamweya china unondiziva zvimwe zvachasimbora wandresi mweya china nyaya dzavo zvimwe zvinomboda standard yemweya mutsvene. Unozviziva here kuti paunotaura nendimi so you are speaking a mystery. A mystery yekuti madhimoni akakuona sarupiguka anoshonyomoka anoreva ziso kana radara uteza so rinoenda rakusaiti so
rise the standard. Vanonamata vari munyama vana advantage. I don't want to be like them. Vese vanonamata vari munyama havafadzi Mwari. Bhaibheri rinotaura kuti vari munyama havagoni kufadza Mwari. Vari munyama vanofunga zvenyama, vemweya vanofunga zvemweya. Paul achitaura anoti ivhangeri remweya kuvanhu vemweya. Kumba kwenyu chaita vana vazungaire. Kune mweya wetsvina haugoni kubviswa muri munyama. Unoda mweya mutsvene, the spirit that will rise the standard. Madaira kavena vanobatsira. Uzviziva here kuti imwe nguva so munhu anokura akanaka usingaziva kuti achazoera mangwana. Akashaya mweya mutsvene, nyangwe akaenda kuchikoro zvinengei agoenda kubasa. But magumo ake so anogona kuguma kuti hii agaragara kuti hii pakashaywa standard yesimba raMwari. The Holy Spirit is there to protect us. Inini ndiri kutenda kuti vazhinji vakamugamuchira vese vakapiwa Pauro. Ko vamwe vanoda kutemba Pauro vamwe mombe dzemutaga here. Munhu akangotanga chete akangobunzwa anotobudza mumwe akazouya kwandiri zvati ndinamatire mvura chaiyo mufundisi kati uri right here zvikanzendira zvamunhu chaiva ndinofara ndobva ndatochidya nyaya ndakati apa ndee ndiri kudhila nemunhu akazungaira apa. Jesu wenyu makambomona achinamatira mvura ino? Vaisraeri nevajudha vari kuriva Jordan vakabhabhatidzwa Jesu. Makambonzwa kuti vakati vaona Jesu apedza kubhabhatidzwa ndobva vanochera paJorodhani ndobva vatanga kumuisa itsvina idzo. Wesimudzi dzakapinda padzikanojorodhwa dzikabva dzanzisi kujorodhwa hauna kubhabhatidzwa kwajorodhwa dzova nelangueji yacho. Dzapedza vanhu vese vapinda mvura imomo vabhabhatidzwa nyangwe vari kuma200. Fungaine kusageza kunoita mumwe. Ngatimbofundisana nevadikani obvanzi mvura yemweya iyi wapedza kubhabhatidzwa nayo vanzi imwa futi. Zvimwe zvazoitika mvura zvausingazive achaudza. Whatikaiko ungotanga kushapira mvura. Vamwe pacho unofanira kuti mukiri vadikanwa standard inadiwa naJesu. Zvakaitwa naJesu ndizvo itai. Ndaivisa amen kapa. The spirit of the Lord shall rise the standard. Do you know kuti chii chakaitika? Jesu chaiye muridzi wechechi akati azara nesimba remweya mutsvene abva kubhabhatidzwa. Mweya mutsvene akauya pamusoro pake sejiva ndokumari. Mwari ndobva ataura kumusoro kudenga zvikati uyo ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, wandinofarira, mumunzwei zvaanotaura. Iye ndiye the pattern. Paul anotaura anoti imitate me as I imitate Christ. Whom are you imitating? Will you imitate madzimai? Wani munonzi madzimai? Ndokupusa. Inzo? Jesus azara nemweya mutsvene anopinda muchechiso osvika kuti mweya mutsvene ari pamusoro pavo. Nekuti Ishe wakandizodza kuti ndiparidze ivhangeri, ndizivise vakasungwa gore rekusunungurwa kwavo. 2022 igore rako. Aiwa, kana kusunga zvizive 2020 chawamboraramira kusvika gore rino haisasiteti. Inyaya yekuti 2022 upinde wane matestimonies. Dairisa kuti fire masikati ano. Gore rinouya mwe sister ari kutochata because Mwari asinza standard.
asachata. Then I prophesy here. 1, 2, 3. 3 girls here. Position yourself. Fama weka mazora jembe muraini. Sani zvoita ukuchata. Inyasha dzamari kwete kufamba wakashata. Kana venda mumwe vanhu zvishamisira vakapfeka mapurring socks. Kangoonekwa nekamwe kariko kumba ikoko kwari kuenda mushanda. Kanosvika kutangarira. Auya acho anoshamisira. Haambone kupfeka, anopfeka tuhembe tunosevesa saka aina mamanda mutatadza mufarira. Namama vacho vanobva vadzviswa kukuvenga. Vanobva vatotanga kunyatsoona kuti haaite. Be just like a modest, wakataimira. Ingakushona kwenye makati nonyenga nohaya. Ko hapa. Tochimukamukawo. Tinaye Esther womubhaibheri. Esther anamboswera achiita zvaita vakadzi vese vakanga vari pamazuva mambo. Vari pamazuva mambo. Zese anambogeza semagezero akaudzwa naModhekai. Akati unoziva here kuti uri hama yangu. Ndine magezero anoda kuti uite. Akasiyana nemagezero vakutwa nevamwe vese mupalasi. Nemafambiro ari kuita ese vachimodherai. Iwe siyana nawo. Rova sitepi yako chaiyo ndinokudza. Ndine mabhadara zimboshamisira ndikati. Sei! Imanguva mahuri achiroorwa. Mari dzinotura gochata. Vanochiita akatsikama vachitsenga mvura. Vachiroorwa nemaboora ngombe. Ndakazviona kuti inyaya yekuti havazive. Be yourself. Saka munhu wekuti vanonzi makadii, kwatakadisiyei. Chichena kusvikira mangwana. Unomhoresa munhu wofara. Uchinanga kwakunanga. Kune vakadzi vazhinji vari kupfuma ndakaroorwa nanhingi. Awina iye ndiye chaiye. Adai anokubatsira. Uzviziva here kuti unogona pamungana wakafirwa. Kozi kune mumwe ari kuziva kuti mukadzingurwa nekutotaura zvake pano. Anoziva kuti ndakamboriwa nanhingi, ndakazoriwa nanhingi, ndakazoriwa nanhingi, but ndakadai ndakatofirwa kozi ninguyo yakazofa. Tenda mari nezvauri kozi mari amuzororopafadza nometa zvanga zvichiramba. Gore rino kune mablessings ari kuzosimudzwa nemweya mutsvene. Haasi kusimudzwa nemafungiro ako, haasi kusimudzirwa nemashamari ako, haasi kusimudzirwa nezvimwe. Kana vanhu vachinga muona madestiny helper. Yes, kune madestiny helper. But it's mweya mutsvene akataurwa iye mubhuku akati iye, he shall be your comforter. He shall be your counselor. A friend in need everywhere you go. Ingoti fire. Mweya mutsvene hakusiyi nyangwe uende kuDubai. Hakusiyi nyangwe uende kuMozambique. Nyangwe uende apo pari kuenda kwese pari kuzoenda hakusiyi. It's a friend. Isusu newe tese tiri pano nhasi. Vatatirambe takadai. Tiri kuita tichifamba chimosangana chidaiso. Takananga kudondoro kupenyu. Chii chiri kuitika? There's a friend anosimudza standard. Andikupa I'm introducing you to a serious friendship. Yekuti ukapinda this friendship na mweya mutsvene uchagara uchiudzwa nezvavaroi vako vada kukuroya. Vasati vatanga kuziva. Handiwaerenga nawamudzwa musoro wechitema. Iye zvino kune mumwe munhu ari kutaura naye pano. Hakuna chichaitika kwaari asina kuziva. Why? Because mweya mutsvene ari kutaura neni kuti no, ndakuda kusimudza standard yekuti mumwe munhu atange kuona zvasati amboona. Vari kun'anga so vachida kupedza zita rako so, iwe unobva wazviziva.
Jesus wachilolera pasi neganga zimuchibhowaenda dorena sika unamatira hamuti varoinwa nganga dzife ngauti midzimu yacho iende asvikirwa asagone zvimagona zvasingagomushandisa akati kwachara dzivo bwati dau pakiraomedza kuti kana nchitaura unozirekana kuti anga yachinyepa. The Spirit of the Lord is going to rise the standard. Kuna wakomana kanasikana pano vanderudzwa naMwari kuti ndivabatsire kuti vave nekwvari kufana kuenda. Mumwe aingotonamata vachiti I need the destiny helpers. Inyaya yekuti you always want to connect from afar. Nosati kuti unavatendi vanotoda zvinhu zvamwari zvakadzikadzika but vanokonekta from afar. Ini rimwe nguva ndotomboshaya kana kuudza shoko raMwari raichidzwa panguva yacho. Mweya Mutsvene achitaura neni sokuti no, pane vanhu vandinoda kupa power. Manje nhasi ndinonzwa rimwe power pano. Randoda kurova inonzi demonstration yekuti hausatomboiona unotopa dhama pana amai masa. Ende vakatanga kutaura nendimi itsva navanoi vese vanga vachikuvhiringidza. Life yavo yatova danger. Basa rawaenda vatiro kuti ndikufasa unoita mahausa zokusaziva. Riri kuna standard yemweya Mutsvene. Kuenda ovhasika kuri kuswera wakamudhura. Kunoda kunamata muri the spirit. Unorotwa nerimwe ziso rausatisatamboziva. Iri ndichitanga kuenda kuSouth Africa. Passport yangu ndendinayo nanhasi. Handina kubvira ndakaitora nemari yangu yemuhomwe. Kuna Jesu wakanditisa munana pamuchinjikapo maifundisa vachimuticha ipapo. Ndobva ndaenda pachechi FM vandanoparidza. Nepachechi FM vandirifiya kune imwe FM yekusere kwacho zvazi zvamaita pano kune mumwe munhu ari kutopenga ari FM yekumatututu. Ndokufamba netsoka nepamusoro pemakomo ndaranga matututu. Svikakuye kumatututu ndobva ndanosvikoporesa vamwe tsano vaipenga. Zvori pandakaona murume uyu akadafanira uyu achavaya zvakakuru kwacho. Iye wachakauyawo netestimoni yake asati akupa enda ariko neutsananguriro. Kunewo matestimoni ekuti pakati penyama nyangwe munhu makamona ari muchechi kusiya akadaro. The Spirit of God is rising this time. Tasvikaikoko ndobva ndamuporesa madhimoni aenda. Hama dzemukomana uyu ndobva dzanitumira mari from South Africa. Zvikanzi nemashamwari zvikanzi uyai kunoteteura ti prayer. Wani pakati pacho ndiyabva kuSouth Africa vakazondoka muZimbabwe. Akudzokera afa nyaya yapera. Ndobva ndakadzika madhimoni anga ari pamusoro pake kusarorwa. Ndazoenda kuSouth Africa ndakumbomuona ndakatozoona ari kwetimbo yandakazoona neumwe vanhu. Vese vakandipa mari dzacho havana kumbobvira vakandoona nanhasi wese havanizive. Vakandoona paprofile picha iri paWhatsApp. Yeye ndakazoenda kunoparidza vhangeri yanga yaimwe. Ivo vacho havana kuuya. Vakutotenga mari payo. Vakutotanga kupa vhangeri. Vakutosiya South Africa ichifara. Kwakuenda muMozambique. Handina mari yandakamboshambisa. Yamu inouya. Kwakuenda kune dzimwe nyika. Inouya. Nekuda kuindine basa rekuendesa ivhangeri. God is rising the standard. Iwewe kune munhu wakakuenda masikatano. Pane kwauri kushuwa kuenda uri ipapa. Ini Mwari ndoda kuenda palevel rakadai. Malevels ese wati zvese zvekukiyakiya nekubata-bata wazama. But the Spirit of the Lord shall rise the standard. Ndauya ndine answer yekushawa mhinduro pamusoro pekuti zviri kumbofamba sei. Hazvisi kumboda kuti utauro uri munyama zvaunoita izvi. Tangai kutsvaga ushe hwekudenga. Zvese zvingozotevera. Jesu vakataura vakati vadzidzi vavo, vakomana mirira mweya Mutsvene. Musawane chamunoita kana kwaya chaiyo, musaite kwaya. Kana kuti ndoda kuita basa rehwasha, musaite hasha.
kana utayo ilibura kuchaira cheche saite sina muyamsheni. Wait until the Spirit of the Lord came upon you. Don't disappoint here. Kana muyamsheni achikawe pamusoro pako. We shall be my witness, my witness in Judah, in Judea, in Samaria, in Galilee, even unto the uttermost part of the earth. We are going to the uttermost part of the earth. We are going to conquer Africa. That is not fire, Masata. Fire. When the Spirit of God came upon you, He is going to cause you to go. Nona mumano ngofika kutarangiti mihari pachechi achimbo haanakana wanutendo wano dzimwe hadzisindimi dzekuponeswa dzimwe indimi dzekutomangara kuti uyu ari ivhu. Batai munhu muone kuti ane zvibereko zvimwe here. Taura nodzamura midzyo but unozoona wega kuti mabasa acho aanozoita apedza kutaura nendimi dzake ukaona kuti anotaura neshona yakachimidza Mwari ari nani. Dzidza kutana mweya muchena achitaura mukati mako. Ita zvaanenge areva. Vamwe unoona vachichema akatanga kunamata so akachema mweya muchena ndiyati unodarireko naiwe dai wanga waparidza dai wanga wadaiza kuti azvirereke ayatoti ndiri pano Mwari ndauya ndishandisei ndise zvamunoda ndiri pano. Anoramba achioma mwoyo achioma mwoyo. Homu ramba waoma mwoyo mira uone zvaunoitwa naMwari. Ane nguva yekuzonyarara Mwari uyu. Ndosina uchinzwa Mwari ndaimbotswa ndaimboona ndaimbotaura naMwari ini. Zvakaenda kupi? Nyaya yekuti aitaura musinganzwi. Mwana akadzisuka mapenzi nhasi. Mangwana udzisuka mapenzi achiramba, mangwana udzisuka mapenzi achiramba. Imi mega munokumusira makuta basa renyu mega handitika. Munhu wakamuti please ndibatsirewo apa. But ukaona asingari, don't force. Try to do it. Unoona zvichifamba. naMwariwo harisi dhimoni rinomanikidza. Anoti akataura sori mweya mutsvene kutaura mauso. Kasaita anobatawo muchumoti ndakataura kudhara. Apa iwe chiti nai Mwari wemasimba ose. Ngokunya masiketi ugosvetuka ugozungaira ugozvipurira pasi. Hapana chinobuda. Dai yakauti amen pana. The church is quiet today. The Spirit of God is going to rise the standard. We want to get into the deeper dimensions. Kune dimensions anakumirira rume ekuti ukataura so madhimoni ese anobvunduka mudai. Ndikuona kwaita vasikana kuti vakapfuura nemudai machinga zvavachitamba so mumwe munhu anodonha nemadhimoni vachiona. Because God is rising the standard. Ndikuona imwe standard yandiri kuona panapa. Ndambotaura imwe nyaya yekwambafanana ndaive nako kuhetevho. Kakaswera neni wande kachinamata. Ndobvaka pfuura mangwana acho nepamapewa vamwe vamusoro. Vakatanga kunzwa munhu aitana usapfuurire pano. Vakaramba koinga inzira yekupfuura navo vanhu vese zvikanzi iwe unakafundisika wakaswera nako nesuko. Kane moto neuwato netumoto handidi kukuona. Ndopaakarealiza akati idhimoni. Ndopaakati out in the name of Jesus. Ndobva dhimoni racho. Iye zvinoti chine vanhu varida kunodzingwa madhimoni akati wadzi pane pada kunodzingwa. Isusu pano tinoda kutenda Mwari kuti iwewe ndiwe unofanira kudzinga rimwe racho nerimwe yako hope dzako rinoda standard yemweya. Ndichitaka kutendeuka ndaigorota ndichimhanyiswa nezvimwe zvinhu zvaindimhanyisa ndakafunga ndapinda romuchechi ndamisa kwete ndiMwari ari kunditransfera kubva munyika yemadhimoni achienderesa munyika yeupenyu. Ndaingoti chimhanyiswe manguva chino ndamira mapapiro ndobva ndaflya noenda kure. Ndakabvunza mumwe zvikanzi nemumwe amwe wakubatwa nemweya wekuroya ndakati akwete pandakadii ndo pandada kutoroya because zvanga zvimhanyisa zvanga zvine mazino zvichida kundidya asi ndazoona ndadaidzwa
rinonzi radakutenda ranga riri superior and really fresh, really good, really beautiful, really nice. Raditi, now you can fly. Vandasimza maoko kudai ndo vadaerekana na fly. Saka hausikuwe. I think God has given me the power to mount higher, to go to my new location. Mwe munani nzvimbo yake itonzi mumwe yari pano. Gore richipera munasa pinda mugore noya munyama. Let the Spirit of God rise and stand up for you. Ndiri kunzwa kuti pane vanhu vari kushuva kuti chokwadi chandakafanira pachichichi. Ndiri kutomboda reality evidence yepower yaMwari. Zvipambo zvese nemozisi dzese dziri kuripa idzi hausiyi unoripiswa mugosi wewe. Kana vane muyamuchereso vanhu vanosvika vati uyu wanzi uyu haite anonouraya ngozi dzake. Ndina mufundisi mapuranga kuchirungisa. Takaona muchinda chiparidza vhangeri chechi kwake kubva kwamanifesta dhimoni rengozi. 3 days vachiridzinga dhimoni pakamwana kakusiyana siyana. Fundisi mapuranga bvawaenda bvaazondifonera zvikanzi kuno kwaita rimwe dhimoni iro ronotoda imini vakuru vakuru. Ndazana kati vakomana varasika vane standard yandakuda kuti ndikudzei. Ndovanha vochita ndakati yes, who are you? Ndovakataura zvikanzi nina ndiende ndati uende but ndiri kukubuditsa pamwana siyamana ndakazodzwa nemweya mutsvene. Pandakunzwa ndakazodzwa nemweya mutsvene ndoparati who are you? Ndakati yes. Vakundibvunza who are you? Tasauri zvavakuitwa ndobva ndatanga kuchema ndakutwa ndakuenda ndokupenda kwakaita kakuosika pamwana ikako kaigara kachirwara kachitambudzika kachinetseka. Iye zvino izvi kune vanhu vazhinji vari pakati penyama vari kunetseka nyangwe nezvekurota nyangwe nezvekutyiswa nyangwe nezvekudzibwa nevanhu. Zvese izvozvo ndezvenhema. God is going to rise the standard for you. Yayaukivaya masangano. Zvinhu zvese zvanonoka sikumboda kuti uzvifunge ingoti Mwari simudzai standard. Simudzai standard yenyu mandiri nemweya mutsvene. Izvo zvichirese kuti tona vamwe vari kunamata nechemwoyo kuti inaki I need the standard of God. Sakada basakati. Kune simba riri nani. Unoziva zvezvemweya izvi hazviri kutiswera chikopa vamwe. Ukakopa vanhu nekuwanda kwavo Esau haufe wakanzwa presence yaMwari. Kune vanhu vari kutokutadza kupinda mupresence yaMwari nejesu. Chiwadzana navasikana hehede asiri izvo zvatakavinga pano. Takavinga kuti tive nepower. Mwari achisimudza standard in the spirit. Holy Ghost. Zuva rePentecost rakati rasvika vanhu ndobva vatanga kutaura nendimi dzakauya dzisiri ndimi chaidzo dzinofungwa dzematangu dzakauya dzakati in the form of fire. Kune moto uchafunga panapo ndiri kuona uri kutouya. Standard is rising here. Oh yes, kavadekezore. Zviratidzo izvi zvinotera vanotenda. Izvi kwete zvimwe zvinhu. Izvi natikutaura izvi. Now we are talking a mystery. Kune mumwe pava pano nhasi fundisa nezvava vachitaura because haazvinzwisisi. Ari kuzvinzwa ndiye wandiri kutaura naye. Kune standard yakusimudzwa pano. Wondori vanhu vekuti vakangodai chero vati mutsvene. Iye mutsvene wacho anoonekwa pano. Chimwe chatesa kuonekwa kwaMwari pamachechi inyaya yekuti vanhu vacho vanoita zvinhu machechi ndo vanohura vanoba vanovenga vanotuka kwete isusu. We are the children of God, born to rise the standard. Ndiani chiziva kuti chapinda chechi nemaitiro waitayo.
Vanhu machirichi vanoti kana vakutaura nedini so manini achichoka chesati ndienda ziwanza saka vamwe vakunyarara regerai ndinyarare unini. Izwa, when the Spirit came upon you, He shall rise the standard before your enemy. Izvasikuitirwa mumwe muvengi wasawira, muvengi wako iwewe ndiye ari kunzi iye achaovatekwa nestandard inoye pamusoro pako. God is going to give you the wings to fly high. Those who wait upon the Lord shall mount high. I can see someone flying above all his problems and his problems. Isaiah 60 verse 1. Rise therefore and shine, for the glory of the Lord is risen upon you. And from the east to the west, the glory of the Lord shall take you there. Wherever you go, the glory of the Lord shall be with you. The glory. The Spirit of the Lord shall rise the standard. When the standard ya kusuka pana. Kata bakosi. Imivana imagazira mizoimba kune standard chayesu barambara. Hamuna timoni noswera chimira onzi pachapari zvavhangeri fundisi vagoya vagoisa maoko pamusoro aibiwo wakabata maiki akana kana vana kuda standard yekuti uchinoibata sowati makanaka matimonezana vati takashata chibuda kauta timoni rusizoni takashata sa ivo vakati makanaka uchiita saunomuona so noziziva here kuti madhimoni anobva kuti takashata. But wakati wakashata una uchiti makanaka akati wakashata niwe. Akakushingo panokubata so. Anofunduka anoti Joshua. Makanaka wacho hakuna matwane makanaka. My God, I can see him. Get ready. It's about less than a minute. This place is going to be flooded by the Spirit of God that is going to rise the standard. Kumabasa ngowaita mubhatari. God is going to rise the standard. Hakabakos katalia musai. Isati tembe vanototemba muyamushene. Nekutano simudza standard kune zvasingaone nezvatinoona. Kune vavingi vanouya kuzondirwisa. Vandisingaone ivavo Jehovha simukai murwe navo. That's the standard. Saka pakuti chenda kuchikoro washairwa mari. Mari ngasimudze standard yekuti kunongomuka 1 anongokurangarira kunyangwasiri hama yako anoti ndakakuona nyangwe paFacebook. Saka ndafunga kukuitira zvakanaka because kuchikoro ndiri kurangara kuti vambondikweduira petso yako. Ione zvakanaka zvawakabhoitira somebody. Let the glory of God locate you today. From the rising of the sun even to the west, let the glory of the Lord be with you. Fear the Lord therefore, and also let the God of heaven rise the standard for you. Taulana ale masikatani. Zvinotanga kumira musinga kana kutaura namari unogona kutanga waita kunge kusununguka sununguka. Ari kumweya ndona wamwari. Kune vanhu vanofarira chigaro chomachechi zvekuti handina mai vakuru ndinani vakave mai vakuru vasina power ya wasting time. Kana munhu anogona kukudzwa usina power yemuyamushene is wasting time. Kanzi mukristu asina muyamushene wakaponja zvekuti madhimoni akakubata anokutsika-tsika akakukanda uko. Asking God's Spirit upon your life. Handisi kuzasi muri kunamata kaseresere. Pana papa ndiri kutenda ndozvanachita for bigger. Those are the people who are going to take it.
Yesu. Sale kaprate sotea. Shaka pakete lewo sakaya. Yeke prate cholokosea. Holy Ghost. Holy Ghost. You are mighty in this place. You are mighty in this place. You are mighty in this house. You are mighty in this place. Let the showers of blessing rest upon us all. Because of the power, because of the glory. Shalekatus kaprateta.